Wing D auraya career ya Holy 10. Hello guys, kana uri fan na Wing D kana ra Holy 10 waiza, don't forget to subscribe or like because video normal one. So Wing D akadrop Bama rine number 1 on trending, number 2 on trending, number 3 on trending, number 4 on trending. So zvaizvezvi Wing D ari kutonga maizo ma streaming platforms ese zvaizvezvi. So chakazoitika nezuro mukomana munongoziva mujaya anenge aida kungoita beto na Wing D, ndobva atsoma Wing, ndobva adropa yake ngoma maizi. So adropa yake ngoma maizi ya Wing D in 4 hours yanga ine 64,000, ya Holy 10 within 4 hours yanga yane, ya after 4 hours yanga yane 20,000 views. So munongoziva kuti mafans a Holy 10 vanozviti Holy 10 is the master of streaming, maizi chibaba chekustreama. So beto rino manje karekodhi iyo zvaya kubrekwa na Wing D. Wing yavo yakazara, ane ngoma inonzi Wing D iyeye ine 300 something thousand views within 24 hours guys. Rekodhi kana ye mujaya chara satari breaker. So mujaya banga yakaita 1 million views within 2 weeks anditi, but iyi ngoma inoita 1 million views within a week. This record is going to be breaked by Wing D maiza. So vana Holy 10 mafans a Holy 10 amene kuti muchasara muchibeka Holy 10 nei, because changa chakabeka Holy 10 ka ma views ka ma streaming views ka pama platforms manje zvaari kutorwa na Wing D mukuita sei guys. Zvadhaka. So Wing kutrenda kwaari kuita kwakonzeresa kuti even Michael Max chaya chema chite mukuona chimukomo wangu ini ndinoziva kuti musiyano weshato nenzvenzvana ini na Holy 10 tingori ma brothers but pa music atichegane maizo. So pakatoshata guys. Wing D akukonzeresa hovyo muZimbabwe, even kana pa radio vakumu. This one is called EAA. Ridza beef akabva aridzura baba zvokuti akabhana paredhiyo paZBC vazvikangana zvari kupisa akachaja mukomana maiza. Visualizer rake rekuti Wing D iyeye visualizer manyama guys, cartoon visual manyama. So guys, kana unosotora musical video cartoon manyama, DM pa number dzozoisa unosotora musical video manyama ubva watrenda kunge Wing ID. Unozotrenda umbichana uzonyanyuita kunge Wing waize.